Zviri kunzi mupostori Mwazha vakaramba chipo chemotokari itsva yeToyota Land Cruiser 300 nemari inosvika $107,000 kubva kuna Wicknell Chivayo, vachisimbisa basa rekunamata pane kufarira zvipo zvenyama. Pazera remakore 107 years, vaMwazha varumbidzwa pamwechete naamai Guti nekuda kwesimba rakafanana rekukoshesa Mwari kwete mari. Mhuri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganiwawo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo video rino, zvakare nekurishare. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Mupostori Mwazha, muvambi weAfrican Apostolic Church, vachangobva kuramba chipo chikuru kubva kuna Wicknell Chivayo, mota itsva inopenya yeToyota Land Cruiser 300 inodhura $190,000 uye mari cash inosvika $107,000, iyo yavakapiwa sebirthday present mushure mekusvitsa makore 107. Zviri kunzi vaMwazha vakaramba neruremekedzo vachiti basa ravo nderekutenda kuna Musiki kwete mabhenefiti anodhura, uye vakatoramba zvipo kubva kune vamwe vesangano ravo vavanobatira minamato, suggesting they use it for family or community needs like school chairs or wheelchairs. Danho iri rinovaisa pamwechete naamai Guti veZayoja, avo vari kuramba miyedzo yezvipo zvaSeWicknell. Wicknell uyo anozivikanwa nezvipo zvake zvakawanda zvine chekuita nekuvimbika kubato reZanu-PF. Mhuri yeZimbabwe munoionawo sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu nemaonero enyu panyaya iyi.